Tetele awa. Tetele awa. Ari kitete. Tete. Tete. Imapenda mtu wakati kwangu. Kalau pegosmi mama kuba munozvigere kuti ndanga manga mafanei mai aini ndikanzi ndakabata mameseji mameseji ekuti kudini ndakabata mameseji amaigiriyei kanzi kuba munozvigwa ndakafenda ndikabvunza kwanisa kukudzai meseji yangu kanzi I love you so panditaura murume wangu nemutupo handirambi kuti murume aneka chihure kana kuti aneka sei asi zvakandirwadza because munhu andaitrasati ndisapadhusi kwakagadzira nyaya yakachakamira kuekoreti mameseji ako ndati kuekoneti mameseji ako here zvatotekeshita tunzwa chiurana nemukadzi wakanzela mukadzi wakanzela akandibatira mameseji angu nakanzela andibatira mameseji akandifonera akati mbuya mandirwadzisa ndandisingafungidzire kuti muchandiitira zvinhu zvakadai ndaifunga kuti muri kuya padhuze neni muchititiurana but zvamaita mbuya mandirwadzisa ndiri kuvhanzira chihure changu nenyaya yekuti une mukando patsanura chikwereti chemukando chibhadhari zvechihure changu vosiya zvakaita sei zvakadai afana kugrupu anyone wegrupu vanomuziva nenyaya dzake musikana iyoyo anonyatsotaura kuti ndoda kukugadzirira saizi ende anogadzira ende anotaura bhasimbisa nyaya yake kana mukabvunza even vanoti sponza kunyanga wakamupa zita rekuti Diamond FM uri kucheka advantage ikuva being a counselor kudana newakaziwa tango musunga ndikuda kutaura chokwadi ndode ndapedza nekudhara izvi kana kari kekutanga kusvika pano baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe kunashe studios real life stories pajekerere pachena zvisina tsvete. Disclaimer. The views and opinions expressed by Kunish Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunish Studios. Indo ipengira yekunyama tatengepedzera kuti kanzera auya nemurume wako nemurume wacho saka murume wacho kanzera upanuri murume wacho ndokuizama saka nyaya iripo yanga iri kuti mai avo nyaya yakanga wakunzirwa kunoku yakanga iri yechizviya yaidzi vari kunyima yemachira wakanyora mazita pajira dzvuku ndobva waisa pamhanano saka iyo mukuvhunzwa ndovatati sei makanyora mazita evanhu muchiisa pamhanano pajira dzvuku zvikazi ndaida kuti vanhu vawatiwe wasaramba wachinditaura taura nenyaya wanga wachinditaura naye tikati nyaya yanga iri yechii zvikazi nyaya yanga iri pekuti vanhu vanga vachiita zindudana nakanzera andi tovatati nyaya iyi imi makaziziva sei ndo pakazobuda nyaya yekunzi murume akanovhunzwa baba munini akanotaura baba munini ndo vataurira mainini makaizwa kupi nditete zviya akanzi ndakataura nemukadzi wakanzera kuzi mai aodanana nechi nemurume wangu taizwisa nyaya zvandiri ndosaka makazonata kuzokufonera baba kuti baba nyaya iyi makaizwa kupi makaita sei because kuti tichaenderera mberi nayo mberi yanga isaiti baba because pakabuda nyaya yeupombwe
saka we want to prove kuti zvechiwa upombwe wanga uripo here sekuhutsvaga kwamamuita because ndiwo yakakonzera kuti zvese zvemachina nechizvi zvitoitwe inyaya yeupombwe. Titezanizi. Saka painzi pane mameseji mafoni yakaratidzwa mainini nemukadzi wakanzira. Saka tinoda kutangira pana maikanzira. Maikanzira. Nyaya iyi makamboizwa here? Sorry? Munongodza vanhu vachingotaura nezvazvo. Munongodza vanhu? Vanhu vachingotaura asi handina zvandakaona. Vanhu vanani? Sekuru ndo vakandifonera. Sekuru wani? Sekuru ndo vakakufonera? Wachiti chii? Wachiti hanzi ndikuudzwa kuti hanzi wakaona mameseji kune murume. Tati kwete sekuru handina kuona mameseji. Imi makaonei? Handina kuona mameseji kune murume. Saka akavhura usunkomba kwake kugeza mapureti achiuya kukutaurirai kuti murume wenyu adanana nemai ako ndiani? Aiwa, mati vakazononge mbuya zvatoda kuita here maikanzira? Tinoda kupedza makuhwa, tinoda kupedza vanhu vane makuhwa vanopwanyisa chii dzimba dzevamwe idzo dzavo dzakadii dzakamira. Tetere ava. Tetere ava. Aripi tete? Tete. Tete. Maya. Maya. Uyaya pa tete. Andim nezi. Tete. Uvi mutiro wapazhira paruware. Imakanotora tete wangu. Wakataura tete wangu. Tete wenyu ari? Vachiti vachiwaudzwa namainini. Tete wenyu ari? Vasara kumwe. Vasara kumwe? Maisa pano musiya. Chatoda kupedza makuhwa munharaunda. Mvura iri kunaya zvese ndokupinda mumunda muri bhizi kopwanya misha yevanhu. Ndo zvatoda kupedza izvozvo. Mati mainini akapinda pano. Tete akataura mainini. Mainini wawa. Ari mainini. Varipo. Mainini sunga. Vachivati ndakavaratidza mapesi. Mainini sungai mainini. Did you remember what you mean mainini? Last week mainini. Ndi maitopenga imini. Muchiti maikura. Wanotaura zvakashata nezviri pamusoro penyu. Imi. Ndini makapenda muchiti maikura every time wanoenga murume wangu. Wanodai. Ndini. Hino iro rauya soko. Asi ndimi makatakura soko kubva naro kuti kanzera udanana namaikura. Hazvisirizvo. Chii chirizvo? Mai aina. Ndoda kutaura. Alright. Ndoda kutaura. Inini ndakanga ndiri pachipatara pakiliniki. Mai aimani vari kuramba nditi ndoda kutsanangura conversation yakava pakati pangu nawo. Inini handina kuenda kumba kwavo. Ivo vakauya ava chinovati wazukuru. Chikonzero nei? Munin'ina wavo akaroorwa, munin'ina wavo cousin sister yavo yakaroorwa nemwana watete wedu, hanzvadzi yatezvara wedu. Saka vazukuru mumusha kwakadzinga. Zvadaro mai aimani vakauya kukiliniki. Wakasvika ndakagara pacheya ndakagara wakagara pabhenchi. Wanzi gogo ndauya. Ndine nyaya ndikati mama marovera kupi? Ndikutaura. Ndikanzi gogo munozvinzwa here kuti ndanga ndafa? Manga mafa nei mai aimani? Ndikanzi ndakabata mameseji gogo. Mameseji ekuti kudini ndakabata mameseji amaiguru wenyu. Maiguru wenyu vaiuya pamba pangu as a good friend.
vachitondita sevanomudzidzisa maprojects vachindibatsira ndichifunga kuti zvinhu zvakanaka tichitoita mukando tese tine mukando watiri kuganda tiri vatatu akatondisa secretary ini I did know all this ndiwo akatondiudza ndikati saka chii chakaitika zvikanzi kwamunozidzwa ndakafenda here ndikabvusanda ndikati nei zvikanzi zvandakaita takakohwa zvinhu zvedu nemurume wangu tikaenda kwaMutare takakohwa mabhatanazi tikaenda kunotengesa kwaMutare takasvikira kumba kwavabereki vangu ndasvikira kumba kwevabereki vangu takatengesa zvinhu mukuru wangu aka ndakudzokera kumba iniwe wosara uchidini uchitengesa zveshuwa gogo ndakaita saizvozvo zvakazoitika izvoti ndapedza kutengesa murume wangu akandifona ndakamufonera kuti zvinhu zviya maproject zvinhu zvedu zvapera achibva andamufonera hanzi akauya kwaMutare auya kwaMutare gogo takazodhisaidha kuti taakutenga chinyi toda kuti zvataita mari yedu gogo tatine mari yedu 3600 ndimai Aiman ari kundiudza ndikati zvabva zvadini zvikanzi tatengesa 3600 takati toga titsvage mota sezvo kufamba chiita zvekuhaya zvinonetsa regai titsvage chika mota ndo tatsvaga mota yedu takawana mota yedu gogo yaita 3500 tatsvaga mota yaita 3.5 hanzi takazotengeserwa 3000 tikonzero nei yakanga ine zvinhu zvaida kugadzirisa takaenda mugreen market nemurume wangu tikatenga chikafu chedu shwama inini 1 murume wangu 1 tadaro izvozvo ndakagara pasi ndine mafoni aiwe gogo ndakaona mameseji ndakarwadziwa mameseji ekuti kudini zvikanzi gogo mamwe acho handigoni kutaurirai akanyora kuti hanzi I love you soko maiguru wenyu anyora murume wangu mufunge aiuya kumba achigezesa sekuru wangu atezvo rangu achiti iwe kuti ugezesa atezvo hazviti rega ndikubatsire gose tezvo rangu aine maronda mumusoro achindibatsira kuvageza mumusoro zvakandirwadza ndakavapindura meseji last meseji ndakavapindura ndawerenga mameseji akanditi I love you gogo yandikwanisa kukuudzai meseji yakanzi I love you so pachitaura murume wangu nemutupo handirambi kuti murume anoita chihure kana kuti anoita sei asi zvakandirwadza because munhu andaitrust achindisa padhuze akanditora kundisa muhapwa baiguru wenyu zvadaro izvozvo ndakamupindura ndikati gogo handina kungwa ndimungandidaro ndini mai Aiman izvozvo ndakaudzwa nani namai Aiman zvapera izvozvozvo ndikati saka uchadini zvikanzi inini gogo nyaya ndakanzwa ndeyekuti munhu ari kundifambira saka ini kuti ndishataure ndakagarwa pasi ndikakanseliwa naumwene wangu kuti iwewe ukada kuramba uchitaura nyaya iyi iwe ndiwe murume wakanira sei anobhadhara saka ndakutonyarara gogo zvakandikusisa ini ndakutopusa hangu asi ndo zvakadini zvakaitika from there inini handina kunoudza baba mukuru sekutaura kwawakaita pafoni wachidaira baba mukuru pawakauya ndakarigara nenyaya iyoyo ndainzwa pakauya baba mukuru wangu wakasvika wakaonana wakapinda mushopo wakaenda kumba kwandikanga wati makadini bamukuru zvikapera the following morning ndopawakazoya nyaya idzi wanga vazodzidzisa nevamwe vanhu wachibva wauya wakati mainini conversation yangu ndizotanga nababa mukuru wakauya wakati mainini handina muconfused ndine stress nenyaya dzamaiguru wenyu handisi kuti kupusa here kuti munhu anonyengedzwa shuwa kana kuda kuitwa maproject kana kuita sei kuti azoite zvinhu zvakadini zvakadaro but I will find out tikasaka muchadii bamukuru zvikanzi kuti nditsvage mamessages aindoni zvinhu zvakadini zvakamira sei wakandibvunza kuti makanzwa nani ndikataura kuti inini zveshuwa bamukuru kunzwawo shoko ndakadini ndakarinzwa asi ndakarindwawo nani namai Aiman ndo zvakaitika mai Aiman kuti anongutaura akataura handina kumubvira ndataura nawo nenyaya idzi vakataura ini ndaizviziva sei zvese zvese zvamakanitaura pana zvinhu zvechokwadi zvamukutaura pameka aiwa dziripo chokwadi mainini akataura kuti nditita MJ pandaenda seri kwaMJ ndifakaziya kumba kwawo kwaMJ ndiyai kuzwei kufamba sei akati inini handizive apa handirambira panadzokuona mainini tikati mainini kuMJ aramba zvikanzi aramba zvikanzi aramba bari bazoti ndakabva namaiti nemukadzi wakanzi imainini mata kumutaura ipa but pakuti akatanga ati tete vananobvunza tete bati handizive kuna zvakupanyira mishaini handizive izvozvo vanati aramba ndakuudza kuti aramba uyu zvikanzi aramba ndizotaimutaima kuti ndakabva namainini nemukadzi wakanzi
ndakapanga mutara kasobenda akuzvaza kuti autachiko ipo ndazofonera uyu ndikati ndakutamborasanzwa chii chikutora nzvimbo panyaya yerudzi yekuti mameseji kaseti uyu akanazvantaura sekuru mwazva kwayo muchawe handizvizive ndo matara akandita ndifanira kafona twice mistake first day second day tafainda kuti chitombomingetedza zvimwe zvine diplomasi ichimbonasa kuntaura chichimbotora nzvezvina sekuru mwazva kwayo muchawe hatinabva nambotaura namainimei sorry Changamire. Started kwa Ali Mtunda. Mafix pane nyaya dzese dzataura namaika dzida. Nyaya dzekubikira Changamire. Chekutanga baba vangu vanambobvira varwara dambudziko remaronda mumusoro. That's number 1. Number 2 akaenda kwa Mutaro ndotengesa mabaranati. Hazi ini ndimukoma wangu. Akaenda nemudzimai wangu. Number 3 mota yedu isati nakuitenga 3000 sematauro kuti. Kaitenga 2.7. Saka mukatarisa mukada kubatanidza nyaya dzacho dzekubikira kuti manje akaenda kutengesa kwa Mutare handini ndimukoma wenyu nemukadzi wenyu saka wakazoenda green market ndona mafoni wezi bhazi datakazoenda green market mafoni takudya mafoni but azona message I love you so saka which means kuti kanzera yaitaurwa apa handimi baba ndisenior kanzera saka ane nyaya handimi baba ndisenior kanzera zvinoita here aiwa ndikubvunza because foni yanga iripo haisi yenyu ndeye mukoma wenyu ndakaitaura kudai musi watakatenga mota hatina kudya shawa musegaruta unoona zvavanenge vachiita vanenge vachitisha kuda kutsvaka tunyaya kuda kutunamanidza kuti zviite senge zvine chokwadi kana vanenge vakamboitanga vakangobvunza kuti saka mota yamakazoita sei mazoita sei plus inika ndakatorawo maphotos for sure handiti ndikaisawo munoziva zvinoita munhu kana uchinge wachira unoisawo unodzi pamaprofile picture uchidii vanoziva Mutara unotoona kuti apa pagreen market apa pachii saka iwo mukukonzautana nenyaya dzavo dzavari kugadzira kana vachingokonza vachiuza kuti aiyo saka nyaya yedu ngatigadzire yakadai yakadai saka muruti mimi mukoma wacho akaenda kutengesa mabhasi mukoma asara kuno unfortunately haana kukwanisa kuya nenyaya yebasa ya because ndomadenya ichata chatapa chikati mese kuda kuprova kuti pakati penyu nyanya ndiya munhu ari kudhumanidza musoro ndiani vanogadzira nyaya yakachakamire zviri pachii no anoona chokwadi chinofana kungobuda kuti muzive magariro amune muchiita kuti vanhu vari kuparadza nharaunda kana vari kuvaka nharaunda ndiwanani because mese pamoya hapana mubvuma kuti ndakachitaura mese muri kuramba uyu aramba kuti hana kufa uyu hana kurakidza mameseji uyu aramba uyu akati handii saka kueconet mameseji aapo ndati kueconet mameseji haako here ndoda kubvunza because kana nyaya yatotangwa kainofanira kupedza garai pasi kanza nakupindura hangu nakusimuka kuti ndipindure mameseji ewhatsapp ndeti econet haiite whatsapp itoriwo inotoona Mark Zuckerberg kuamerica inotoda yekudownloada saka kuenda kueconet vanokuudza kuti tinotreka mapose ndo atinotreka titreke whatsapp message message yemeri whatsapp text message Watiangeli WhatsApp. About WhatsApp. Watiangeli WhatsApp. Ayo watarozi watarozi pachii Vamos a ver, vamos a ver,
Ndakafunyekerana nekuti ndikafona ndichitaura zvoda kuraya nyika ndikafona neWhatsApp call handibati unonyepa ndokubata izvi safe makanyeperana zvinhu zvamunonyepera mumamhamba udazi ukazodai ukataurudai ungabva wafunga kuti nyika ino iso stupid zvekusaziva kuti WhatsApp tokubata sei kana kutsvaga kubva WhatsApp. You think this country security system is so stupid zvekuti inotadza kuita kuziva kuti WhatsApp kana kuita WhatsApp tokubata sei? Unobatwa kana unoda kubatwa unobatwa. Saka musanyeperana. Ichi chandiri kuda chete chokwadi ndechekuti kana chinhu choda kutsvagwa chinotsvagwa chinowanikwa. Asi kana chakuwanikwa manje chakutsvagwa chinotsvagwa chowanikwa at a cost. Kana especially kana wachiramba. Icho chiri chechokwadi. Chinge chakuwanikwa at a cost. Komongo pakauya ivo vakabva pavangaro vakanditaura kuti munhu andiudza nyaya vachibva panze vakandi anonzi Marekera ndo vakandiudza ndipandati nyaya ndakainzwawo asi watanga wandiudza ivo vakati munhu akandiudza vachibva panze vakati anonzi Marekera ndo vati vakaudza hawapo ini pandati munhu wandakanzwa ini ndakanzwa Sylvia naSteny ndo vakandiudza nyaya yenyaya dzatuta apa Steny ndichavira vamukomongo Steny naSylvia ndio makandiudza nyaya iyo kuti nyaya ifambe ite mafunga ndochera awa mukadzi ndiye akaburitsa shoko rokuti ifambe achitaurira vanhu iye mukadzi wakanzi imi handitata mati makataurira ndo makuti rake richitekeshera kuchira ese ndivanazoti ndasvika kushopu kwemunin'ina wangu kwakadzero mbomo wacho anga aripo nditosvika ari kutobvunza munin'ina wake pakaunti nezvenyaya kaine munin'ina wati achibva matobvunzawo mukoma ari kupinda iwe wangasazvapinda munzeve dzako here zvikanzi aiwa pane zvondiudzwa ndikati zvatekeshera hakuna kuzvisiya ndo matakanakuita kuna zvatotekeshera tunzwa kuti urana nemukadzi wakanzi ndo maudzina ndakamuita Sylvia. Pamusoro ichanganya. Nini ngati chidimbu chenyaya mazira ndinoyiti. Sylvia. Ndonzi Sylvia Nyapanza. Nyapanza. Chinzi maibei. Inini murume wangu anoita zvematare. Achiita zvematare. Asati akasvika pastage yekuti akukwanisa kubatsira hake zvakawanda. Mbuya wangu vakagara pa. Vakauya kumba kwangu. Makusenseni kumasoko. Wakatanga kufona usati wauya. Muzaya uri sei? Ndikati ndiri Bhombo. Zvikanzi uri kwere? Ndikati handiriko. Zvikanzi muzaya wangu ari sei? Ndikati ari Bhombo. Zvikanzi ndiri kusvika mangwana makuseni kana ari. Ndikati alright mbuya. Mbuya wakasvika takarara. Mbuya wakasvika takarara. Ini ndo mazuva ano ndogara kutakishop. Wasvika takarara wakanoka dho. Ndopandamuka. Ndikatavhura dho. Mbuya wakapinda. Vakauya vaine maperfume avo. Zvanzi muzaya. Ndauya nemaperfume angu kuti ndidini? Nditengeserewo muno. Ndikati alright mbuya isi problem. Ndakatambira maperfume angu ndikaisa uko ndikatorongedza maperfume ndichitobvunza maprice. Ndapedza. Mbuya wakati muzaya. Ini ndine nyaya yangu isindinetsa. Nyaya iyi ndikutotyoti kasvika kuna sekuru. Mushongo waparara. Murume wangu akabvunza akati mbuya inyaya iyi. Ndikanzi mukadzi wakanzela akandibatira mameseji angu nakanzela. Andibatira mameseji. Akandifonera akati mbuya mandirwadzisa. Ndandisingafungidzire kuti muchandiitira zvinhu zvakadai. Ndaifunga kuti muri kuya padhuze neni muchititiwirirana. But zvamaita mbuya mandirwadzisa. Zvadaro wabatirana mameseji.
mbuya vakati kansela wachibva kwamutare pawakabatirana mameseji kansela akauya ari mumota yake mai kansela wakauya ari mumota yavo variwo mbuya avo vachitsanangura vari kutsvaga kubatsirwa wauya vari mumota yake wasvika kumba mai kansela ava wakagarwa pasi nefemili yekwamutuni kuti iwewe ukataura nyaya iyi uri kubva pano uchienda kumusha kwenyu once kansela abhadhariswa mombe kubva pano kuenda kwakadzera ndo mashoko akauya nambuya kumba kwangu vachida kubatsirwa zvese zvikutaurwa namai ava ndezvekunyika. Pane mafi ari tiri mugurupu remukanda namai ava tinoita zvekugadzira madetails under women affairs. Saka ini ndakazopinda mugurupu ravo mumashure wachimbonge waramba iwa wavo kuti musamupinze bauyu nekuti mukamupinza anopromotwa nemamedhemu edu. Saka ndakapinzwa mugurupu ndakaitwa supervisor akadzoka kugurupu akataura kuti mamuona here munhu uya wandaitaura kuti anoshandisa mishonga yemaraka izvozvizvi apromotwa asi munhu akapedzisira kuuya. Tikagara pasi negurupu akabvunzwa nyaya iyi akatsiurwa rega usoita mapu nevanhu vegurupu. Zvabva ipapapo takazoenda kumba kwake nafacilitator wegurupu. Zvaari kutaura ndakaenda kumba kwake ndichida ndakaenda nefacilitator wegurupu tichiteera mari yemukanda yaanga atora atadza kuti 500 ndopatakasvika pamba pake. Tasvika pamba pake akadzoka futi bheki kugurupu akataura akati muri kuiona here nyanya iyeyi iri kuramba ichindiita follow manje ndichamuwachisa. Tabva ipapapo pakauya mapepasi kubva kuwomen affairs maforms ainzi afiliwe nevanhu vane zvikwereti akandipa futi blame. Tabva ipapapo ndopanga kuchifamba achitaura kuti wari kuvharidzira chikure chavo nenyaya yekuti wari kuti ini ndine chikwereti wari kuvharidzira chikure chavo chifamba wachindisungisa kuwomen affairs manje ndinowawachisa. Inini ndakabva ndamutora uyu ndikati usataure kuti ndiri kuvharidzira chikure changu nenyaya yekuti une mukanda patsanura chikwereti chemukanda uchibhadhari zvechihure changu wasiya zvakaita sei zvakadaro. Akasimuka musikana uyu akaenda kuna bamunini namainini akasvika akandovataurira wakamupa nhamba dzababa kadzera neairtime akafona sekuru ndine zvandoda kutaurirai zvakaitwa nambuya zvamusingazivi. Haanoziva kuti sakadzera watori mumba wauya kuwikendi wakamuti uya kuno wakasununguka uya nemurume wako titauri ndo mhinduro yawakamupa. Tabva ipapapo ndoda kuti munzwisise changamiroti musikana uyu hasi right. Gore rapera akauya kumba kwangu wanaoba munini avo akataura kuti mbuya ndauya wanaoba munini wenyu avo wangu vachirwara saka ndauya uzokuudzai kuti mbuya fambai munozviziva here kuti baba munini wenyu wakaromba. Inini ndinodanana neajendi yastori ndakaona bhuku ravo zita ravo pai mubhuku mastori baba munini wenyu avo mukaita zvekupusa handizivi iyo wavo. Saka ndiri kuti muone kuti musikana uyu ndo zvaari kana mukafana kugurupu anyone wegurupu wanomuziva nenyaya dzake. Musikana iyoyo anonyatsotaura kuti ndoda kukugadzirira size ende anogadzira ende anotaura bhasimbisa nyaya yake. Kana mukabvunza even vanoti sponsor kunyanga wakamupa zita rekuti Diamond FM. akatofona sekuda kutaura nemi akatofona sekuda kuona ipanoda kutaura zvikundirwadza ndikati ndiripo next weekend uya nemurume wako totaura nyaya yake. Paipapo panakati uya nemurume wako anobva azonotsika pamba pako anozotobhotaura akamuti uya nemurume wako tore nyaya yako anozombotsika pamba pangu angangotambira kuvanabava miro chakamire pamusoro muribonga ari kubasa iri village day itunure makuu
mune makuhwa anopwanya asingawaki, anouraya. Kugara muri kutambirana tsoro chete dzikuramba dzikutambwa. Makawanda manyepo. Chokwadi chacho hapana rubvuma chokwadi chake chakataura. Mese muri kuramba ndozvinoita vanhu vanokutaura vanova. Munhu anonyepa unokanganwa. Sekuru, mudzidzise sekuru. Kanzira chikutaura zvese mataura changame kuti igurupu remanyepo kanzira awa taikambena navo gurupu ravo nderevakadzi nekuti ndiwakambe timu yavo neniwe taimukambenera murumo asi wati 8 wati 16 wati 18 zvaibva ikoko kwedu kusaidi ikoko nezvaibva ikoko ese makuhwa gurupu wati 16 ine makuhwa ekunyepa. Kanzera wasisina munhu anoshanda naye ikoko yo musangano kati vanhu vavakambena nawo wapo zvidanho kuti musangano uenderere mberi uite zvakadai chichingodza nemakuhwa awa. Kanzera vaititaura kuti zvinhu zvakamira zvakadai kuno manyepo igurupu rakagara manyepa. Hapana munhu abvuma nyaya dzake kunyepera mwana kuputsa. Changamire pamusoro inini handigoni Sylvia Nyapanza handigoni kupokana nezvavari kutaura. Ndaikumbirawo Changamire kana zvichigonekwa pabude mameseji ekuEconet aitaura mbuyawa nemurume wangu, mameseji aisenda mbuyawa pafoni pangu. Ndaikumbirawo kana zvichigoneka chokwadi chibude pachena, vasagadzire nyaya dzavari kugadzira kana kuda kunzvenga nekuti anonyepa azodai. Ndo chandikukumbirawo. Iwewe wati mbuya waikomuniketa nemurume nemameseji? Yes. Iwewe une access iro mameseji iwawo? Inini ndine chokwadi nazvo nekuti mameseji esawaisera nemaratidzo. Maimaraka. Saka murume wenyu ari kubasa. Foni yake iripo? Foni yake anayo basa. Ndiyo namba dzake. iPhone achiti chii? Pekutanga mbuya wakafona. Pakatangira pakatanga nyaya. Ndiwa message. Wakasendesa foni chipa namba. 078 328 707. Yeah. Mamessage angari chii? Waiti chii pamessage? Mameseji pekutanga mbuya vakauya vachitaura nyaya yavo nemurume wachibva wazosenda meseji vachiti iwo Muzaya wakabva wazoshinga here kuramba kundibatsirawo nyaya yavo. Inini nyaya yandinetsa, mukadzi wakansera anetsa nenyaya iyi. Murume wangu bvaapindura kuti mbuya inini nyaya handikwanisi, mama ndimatsvaga kungu, mukadzi wacho anombonzana. Mbuya wakasenda kuti anonzi Tracy Kutsito mufoni yemurume wangu. Murume wangu bvaandiratidza meseji akati wona meseji yambuya wako. Ndakavhura meseji ndikaverenga meseji nini ndikati mbuya vanombozviziva here kuti mukadzi wakansela sisi wake akarorwa nemwana watete wavo. Zvinoreva chii? Zvine miningi yekuti chii? Ndozvandiri kukumbira kansela kuti nini ndikukumbirawo pabude mameseji kunyepa kwangu kwese Ora mari zero chii? 078 83 287 07. Waifona pabhaji iyoyo kana panekwa 287 07. Unokuya zani peni? Anonzi Simon Mbada. Simon ani? Mbada. Mbada. Mimi mbumire kusendesa foni. Mimi mbumire ya. Ndawo chakati mene namba waifona kuti
Chipenda network yacho. Yes. Ndikunzwa wangu nyaya ndakatsamira ndikunzwa wangu nyaya dzisizi kutaura dzekuti chihure chinyi anofa kunge achimhangara nyaya dzechihure pakuzivawo kwangu kuti ini ndahurirwa nemukadzi ndatorerwa mukadzi wangu namutundi ichimba sakadzira vaisa but panyaya yese yandiri kuona yechihure aziva chekumhangarwa nani kwamurichanga yechihure yazopinda pakupane nyaya yejira inyaya yejira yakaripotwa kuno ichinzi mai avo wakanyora mazita evanhu wese wanga wachiwataura nenyaya yechihure. Ndobva watora mazita ivavo ndobva wanovaisa pamharara, ndokubva abatwa kuti ndiye akaita izvo. In the process interrogation mai ivavo ndipo vakazobuda vachitaura kuti no, patakabvunza kuti sei makanyora mazita evanhu pamachira dzvuku mukaisa pamharara, akati vanhu ava vanga vari kunditaura vachifamba vachinditaura ndandisina rugare nekuti vari kunditaura kuti ndiri kudanana nakanzera. maboshanchera wakati izvoni tsoko muchisvika pagedhi hamuna kunge makapiwa samoni yekuti muri kudiwa kwamambo yekuti mi muri kunzi makabatwa nemukadzi vanhu vachimbakadzira. Saka ndiri kuda kuziva kuti akamhangara kuna mambo jongwe kuti vazove samoni kwatiri yekusunga isusu kuti takahura nemudzimai wacho. Samoni inorevei but uchibhadhara mari wasamona sewitness. Munozwa zvanditaura, if you go back to him paakabvunza kuti kanzera ari kudiwa here, ndakati kanzera ngaauye as a witness. Saka isikabhadhara mari ndo ishi yandamirira changamiro sei ndabvunza kuti anomhangara. That's an administrative issue which does not come into court to disrupt a process. Yes, you are disrupting a process. Yes, unobatsirwa apo apo toenda ipapo izvozvo wotaura ndiri witness because what you have done, you have disrupted the process yatadina. Yes, because you have come in as a witness and you asati atomukudaidza futi izvazve iwewe weyusa munhu izwa iwewe weyusa munhu ai ndabvunza ndati weyusa munhu you were not, then wabhadhara mari uchiti ubhadhara ichii? So it's not you, then why are you standing in for your brother? Have you come here as a lawyer or as a what? Mira, iwewe wawingi ipano ndakamira kuside kwekwedu isusu because kana nosati akamire kana muchitonga musha ndosaka ndasimuka zvega mandipa mvumo yekutaura zvakanaka. Handiti kana wabhadhariswa mari yako enda kuadministration desk wooneka kana wabhadhara mari ikoko, kana wabhadhara usikafanira kubhadhara mari yako unodzoserwa chii? Mari yako. Ndobva tazoenda kuishi2 tochibvunza kuti wabhadhara here mari ukati handina kubhadhara mari.
Saka abhadhara mari ndiani wakuti ndikumirira munin'ina wako. Asi munin'ina wako aripi munin'ina wako? Pachina unozvimirira. Saka iwe usadani kusimudza ruoko manditi ndimbogara pasi zvakatanga chege aiyo inzai changamira musi wa12 around 10 o'clock ndakafonerwa navajongwe nachangamire Edwin Saricherandit wachititi ndanzi ndikusevhe Samon naChief Mutasi. Ndikati zvakanaka Changamire. Samon mazimundisevhe as a witness here kana semusungwa. Kanza alright mira. Wafona futi after 10 minutes. Kanzi ndafonera Changamire. Wanditi ndikusevhe Samon semusungwa. Saka ndobada kujekesera mukoma wako. Ndopasiri clear. The reason why we are drawn to this case because Zai by will. And the right your word to clear that woman. And to clear iwewe. Chatakudaizira panapa handikuda kusunga. Isu chatakudaizira kuti ti clear zita rako. Uri kucheka advantage kwa being a counselor kudana nevakadzi wako. Kana kutorerwa advantage saying ndiri counselor. When I have to be character yamu those are ndikutaurira kuti politically we are trying to save your career. That's why we have summoned you here. Kuti witness iwe uone vanhu wakakuenga ndewapi. I'm not a fool guy who ndodaidza vanhu yesa kuti iwe uri chasi taura zvakaona indirectly I'm showing you your enemies. Kutenda ipapo Changamire. Asi kuti tikukonzereswa confusion. Changamire ndakavabvunza. Odiyo ndinayo. Wakanditi iwe uri musungwa. Ndakutaura ini handiti. Kana uchidiwa coach for whatever purpose you are summoned. Semusungwa kana sewitness. Whether uri musungwa kana witness you are summoned to court. You don't just go to court. You are summoned to court because kune something chinoti court is here. Chada kushanda kukoti chinobatsira koti. Saka hautauri mune wedu mouth ba unonyorerwa paper uya kudaro kudiwa kudaro. Tiri ipapo Samon rangu rakanyorwa sekunge nyaya yakatombodiscusswa before. Haisi nyaya yeallegation. Handisi kunzi ndiri kuuya kuzodaira nyaya yekupomerwa kunzi ndiri kudana nemukadzi wakadzira. Kwete. Mukatarisa Samon rangu rakanzi uri kuenda kundopindura nyaya yekudanana nemukadzi wakadzere. Mini kuti nyaya inenge yakanga yatotwa preempted kudhara. Zvikaonekwa kunzi kansela ane mhosva. So ndosaka Changamire wakazoita magadzi ekuti wakandipa Samon semusungwa noti kundodaira dare raChangamire ramambo Mutasi. Unodaidzwa naishe wakadaidzwa neni asi munhu ndakatuma kuti akudaidze ndiishe ndidaidzire munhu ari kudunhu kwako uyu ndikumuda andikatotoredze witness dai wanga uri musunga ndotoenda kutaura kudhara ndatopedza nekudhara dai wanga uri musunga ndikuda kutaura chokwadi ndotoenda ndapedza nekudhara izvo yes ndosandikutaura ndosanduti gara ako pasi tipedze nezvatikutsvaga isusu tinoda kutsvaga patikutsvaga isusu handikona isu tikutsvaga patikutsvaga iwe wakagara apo as witness chete. Munozoti Mutasi uye tinoda kupfeka chitema. Tata papi zviya Tinoda kufonera baba. Tinoda kufonera baba. Foni yaramba. Yanoka foni ndikumbira kuti muite kuti Changamire wao. Imbomira. Okay. Tausake yako baba. Ananga esamboroeba. Asikala pene uzunuziya inofanoro. Saka sainga esamboroeba. Wesusu awari. Inyaya ijira. Tsvuku
rakanyorwa mazita echii ewana. Kutradisheni kwedu, kuculture kwedu, handiti kunyora zita remunhu pajira dzvuku obva wabaya netsono, rufu kuisa tsito, rufu pachiwana. Maybe you didn't know. Ndiyo the gravity yenyaya yatuti mai ava tinyase kuona kuti mai ava zvavakazviitira intention was it kuuraya vanhu vese ava kana kuti what was her intention? Kusungira vanhu mujira dzvuku, what was her intention? Kana iri kuti kune nyaya yekuzi zvazopurivhiwa kuti imi zveshuwa mamurwi wabota risirei, handiti that's a different case altogether. Ratori dare anotoripota umwe anotoda anoripota because the case before this court haisiri yekuti odana nemukadzi wake, handiti asi inyaya yechi yemazira arimo apa hazopinza zita rani rako mukadzi, because in saying all these things mukadzi uyu angadotya kuzviita sei kuprova innocence yake. Ndo pane nyaya chidei. That's why achinoka but isusu chatikuda ndechekuti hatidi bamwe rana yakuti kuno anotinyepera kuti tinotsvaka chokwadi chatikuda tiite sei tichiwane, because ukaona murume welast court was not here, mudzimai yanga asipo, teto yanga asipo, asi vanhu vacho wese wavo ndovangaruzi ndiwo honzeri kusvika kukunyorwa kwemazita mujira dzvuku. Saka hatiba hataikwanisa kuprova kuti zveshuwa mbuya zvautora chokwadi vanhu vacho vasipo. We have to prove kuti zveshuwa mai ava zvari kutaura ndizvo here kana kuti mai ava ane nyaya yake yaari kuziva iri kuseri, because yaona iri kutaura yefoni handiti ava mai ava wataura kuti ndandoda kubatsirwa. Uona you see where our interest is. Wari kuti murume wavo anobatsira handiti asi mbuya wari kuzwa akaenda ikoko kubatsirwa wachida kubatsirwa handiti. So we want to prove kuti paakaenda kumubatsiri uyu help yanga achida kumubatsiri yanga iri iyi, ndiko here kwakaona jira dzvuku, ndiko here kwakaona help yekuzinyora mazita evanhu mumajira matsvuku, kana kuti jira dzvuku neyakamupa tsito nechii yekuisa mazita evanhu ndiani? What was the intention? Takaona ndopane nyaya yedu tinoti tizive kuti mai ava intention yavo chaiyo yekunyorera mazita evanhu jira dzvuku ndeye yakairi yei. Because you cannot talk about more than 15 people kavanyorwa mujira ivillage rese. Zvinofanira kurakidza gravity yenyaya kuti nyaya iyi yakakura zvakadii. Kuona munhu wakunyora vanhu 15 mujira dzvuku kokusunga netsito nei kokusunga kokuisa pamharara tsve. Aiwa hapana atashayika bo zvakabva zvafunga bo zvakabva zvabatwa, akabatwa in the process. Handika jira iranga ratochererwa paseri ende jira racho tone mazita ezvo zvanosinowanikwa because parakanga rachererwa she was alerted ndobva unotora jira riya neshamwari yake ndobva uribvisa ipapo. Jira iya riri kupi izvozvi handiti akuti jira takapisa destroying chi because all those people wakanyorwa pajira iroro she has got a case to answer. No one who are wasting about 20. I'm going to use the regular moved. What is those are those? I'm going some guy. Mujira Rabakayura, Mama Kayura. Kana vatakaenda kundoona nawo zvekuzotaura kuti jira ranga rakavhara
na baba na wakashoti. Sei makanyora wakashota. Ndiye mumwe aifamba achitaura kuti ndiri kuhura nakanzera achitodaidzira akagara pamubhuri wemumango wangu kuti gore rino mango tichadzidya munhu aenda achipfuura nerodhi ndokunga ndakazvitaura kuti kana musi wamakandidhonza pekutanga. Changamire, okay, ndikutaura izvi zvoramba zvidzokera mai ava zvikutondishambisa Changamire. Ina ndabvira kana kuti kudaidzira kana kumbotaura naone zvenyaya iyi muri panzwa. It's like ndakanimbodzi kumasure pita handi makambonzwa kuti wakamboenda futi zvechi amene izvosempese nakaita makuwa murume wangu iye yusho akasiye kutanga Machangamire kechi2 ndiye sempese ndikaenda kudarira sabhuku nashumba uyu chovabvunza kuti kudara sabhuku kanzi kudina sabhuku pachisura da kubvunza mubvunzo wake vanhu imba kadai mese munoenda kuchechi chimwe chete here hamwendi kuchechi chimwe chete munoenda misangano yematongerwo enyika munoenda yakafanana. Thank you very much. I think I'm kuti murume akachinditi pamba pangu ndichitosunga foni zvane murume ina nambozoti kumba kwawanisa ini pane xido pamba peapo murume akayomba mangu akati nai kashoti wakamboona iri munhu akadai pamba pangu ndikati wakidzani wangu wese uyu akauya pamba pangu uyu akati mbuya ndanzwa kuti muri kudanana nakanzera ega nemurume wake ndanzwa kuti muri kudanana nakanzera achibva adzoka bva aenda bva futi pekutanga akauya achiti pane munhu wandanzwa kuti ari kudanana nakanzera mbuya rushazwa kuti munhu wacho ndiani bva aenda bva azodzoka ane information yekuti mbuya ndanzwa kuti ndimi muri kudanana nakanzera. Ndoda kupindura pavari kutaura pacho. Ichokwadi Changamire nene ndina arisi kuweni zvakatinga ngezvekuti ndinoita zvekuyera vana saka mukuyera vana unonzwa vanhu vari kutaura taura kuri kunzi mune munhu wemu16B muno ari kudana nakanzera akasenda mameseji akapfekesa mukadzi wakanzera saka paunenge uri ine uri kuita zvauri kuita vanhu vari kutaurani saka inini sevhine ava mbuya avo tiri mukomite paclinic tese HCC ndiye chair yanga ri chair fixing saka ndakatubvunza ndakaita sekungotaura sekuti takawakidzana mbuya pane munhu akunzi akudana nakanzera ane mameseji akunzi akaonekwa nemukadzi wakanzera tikatotaura umwe munhu watakataura nawo kuti asigari ndinzingire vanhu vasina hava kumeba maraini ndanzi mhene iwanza kuti munhu wachindani handina kutaura handina kunzwa mbuya saka ndoti nezvitondishamisa kuti ndiani munhu adaro saka zvadaro pandakachizonzwa kuti ndiwo ndakadzokera mbuya sori ndakafunzira pamba chanogona kutopenda kwandakaita pamwe ndandiri kutoziva mbuya sori ndiri kutonzwa izvozvi ngoti vanhu vanga ruhaidha zita ravo vasingadi kubudisa pandakazodzokera kuti ambuya sori mufungi ndiri kutonzwa ndine 2 days ndiri kunzwa kuti ndimi sori mbuya kana ari munhu ari kukuvengai mbuya ndiri kuona fani kuti paitawo mhepo dziri kuvasimuka munafambirawo imba yenyu ndo zvandakanga chinotaura nawo makataurwa ndiani kuti ndiye ndati vanhu vaitaura tiri paskero inini makaenda mukadzoka mukaenda mukadzoka futi makataurirwa nani pindure mubvunzo risimbo pamakazodzoka muchiti mbuya information ndaanayo haazi ndimi makataurirwa ndiani tikuda hwani musi wekutanga ndipa pari paskero pamaenda kurara
Dhere chipiri pamazodzoka kuna mbuya mauti information maanayo yakazara. Mama ndozvokubvunza Changamire kuti manga mazozwa akazokutaurirai zita ndiani? Ndakazozwa kuti mai kanzera. Nani? Ndiwo akataura Musati ndakazwa mukangoti ndakazwa kuti mai kanzera akakutaurirai kuti mai kanzera ndiani? Changamire kufronzwa no. Oba kuiwa. Anduramba pakuti ndakaita. Oba kuiwa. Ora iti Ibi bangabodzukai. Buya tusina uzwa munhu. Bakabuzaona kuti tapreso. Amen. Bakabuzaona kuti tapreso. Ndizvo munoita izvo. Amen. Kuzitakura isoko ndizvo chaizvo. Hamuendi mbuya, izwai mbuya. Chiro chekudanana kwemukadzi wemunhu nemurume wekunhu, it's a very sensitive thing. It's a very dangerous thing. Chinokwanisa kuti vanhu vanokwanisa kutourayana kana kuti panokwanisa kutofa munhu. Handi chinhu chekudengezera nacho mukisheni gwete kupama mutu ari kuchiri dayo. Changamire, handina kufamba ndikudengezera. Kana kwakaita baba wangu. Haipima muda magumu. Hamuna kupindura chinhu chandabvunza. Ndati akakutaurirai kuti mai kanzera ndiye anga achidaro. Ndiani? Ndiani? Papa ndo msangano. Anga mamuruskero. Mamuruskero ka. Kuskero apamboiti amukamboeri vanhu muri more than 2. Paskero. Paskero vanonga vakagara pasi apa. Pachita 1 ari kuskero. Handizvo. Imi mamakagara ndi. Mamurunyora ndi. Pasaidi penyu papa inani. Ndati pasaidi penyu pamamurunyora pasaidi penyu papa inani. Ambuya, hazina kuoma, ndozvita makuwa mbuya, makuwa. Wanyanike. Nanikaiwa, ndozvanduda, nyaya ichanduda. Ambuya, izwai. Nyaya yanduda ambuya panyaya ichiti. Kuti vanhu vadzidze kuti makuwa akashata. Chinhu chausina chokwadi nacho, siyana. Ini ndo point yangu panyaya. Chinhu chausina, umbo nacho. Usatakure ba. Mbuya, tanga imandipindura zvakafuza. Ndati pasaidi penyu muchinyora mamakagara nani. Aiwa zviyeri. Taurai munhu makagara naye pasaidi penyu. Because muri kuona zvikuitika. Kero yonyorwa zita rake angari mayani wamamubatsira muzosho. Maibatsira mayani, because mwana ndo wamamuda kuyera. Mai vakamira horo. Angari ani mwana. Zita remwana. Ambuya, ndati ndipei mazita evanhu vamakagara pasaidi navo muchinyora. Mbuya, musataura henyu chitaurai kakupei zire kuzodzoke futi kuti ndakazwa kuti ndiwe. Usikero wakawanda kuti chitaurai hei uyu. Wakakupei zire, wakakupei confidence yekudzoka futi. Mbuya maidimo waripi? Wakati wakaudzwa na mbuya Matindi. Imi mamuenda mbuya Matindi. Imi makataura ndiani? Mbuya Matindi akanditaurira. Aibva ndakaudzwa na mbuya Matindi. Mbuya Matindi uripi? Uchembera yasoguma uzara varapa. Mbuya Matindi. Hanyasukuzwa ndo apa. Changamire pamusoro ibandi negumbo. Vakapindura tamubvunza kuti ane mwana here. Handingati ndakatanga ndinokwerana nenyaya yemunhu wani wacho unobatsirwa nyaya dzawo. Kana muchitaurirwa kuti ndakanzwa ndakanzwa tete munateerera nyaya yangu tete maiteererewo nyaya yangu ndomunga muti ndava ndakatova ini ndane makore mairi matatu sekuona madzimambo achitonga regai kujairirwa nesu wechidiki ndakanzwa inini nyaya ndainya kuwira mumu dzeisazomutsara zvana baba ndikuchioreiba handina masana kupajira tsuku rakandisa mwana wamai wangu uri kundirwadza andomubvira ndamubvunza nyaya yake kana kumboinzwa hangu kana kutaura kuna mai vangu kana kuvarora ndiratsukira akandibaya kudai ndapinda muivhu ndiro bedzi ndiruda zvese zvandakandwa
ndakaudzwa izvi aiwa yezvenyu gadzirisai nowaru ndakanga musatanga kutidhierera imimo hamutitauri nyaya yekutonga musatize nyaya yenyu yemakuhwa tabvunza kuti ndimi makataura here mai va kuti mukadzi uyo ari kugura nemuruoko imini ngati mbuya maedhimo akataurirwa nani nambuya mati chibva ndataura kune mii wakataura watotaura senyaya baba ndobva atitakuna futi soko riye ndobva adzoka naro kuna mai avo ndobva ataura kuti imimi ndima mutaura kuti uya mudana nakati iraipakona pamwe ndakuchiti iye atsinhire manziro ayo urikuda kunditi iwewe handaitonataura be mainini kuti inini ndakanzwa mbuya matete kutaura aiwa rega yatsinhire taura ako vanhu vanenge vakanoda mbuya vachitaura vachingotaura senyaya chizvaindikubatsirei hama dzangu vanhu vefunyana vanhu vekwakadzera netimu rese rapa ndoda kubatsirai chinhu chandinoda ndikubatsirei mukadzidzira kutaura chinhu chamusina umboo nacho imhosva yakakura izvozvi right now munoziva here kuti kanzera anokwanisa kusuwai mese for defamation of character mese imi mamuchi ndakazwana nengi mese muna mhosva kuna kanzera yedefamation of character kutaura chinhu chamusina umboo nacho kutaura chinhu chamusingazivi especially munhu neofisi yaainayo especially neofisi yachi yaainayo munoda kuti mimi vanhu varuzi trust naye you are decampaigning him nezvinhu zvamusina umboo nazvo chitezani muri kuzwa nyaya ndozvakuta kuti nyaya iri apa ndeyekuti mese mune mhosva yedefamation because you have failed to prove beyond reasonable doubt kuti zvamamutaura ichokwadi hapana nechokwadi apa mune imwe agenda isiri agenda yekudanana kwakanzira nemaya there is another agenda iri kuseri. And what is the agenda? Avanya kushamisa kukanzira kuti pese pamasvika asi mamuri muda wa makafunga kuti matorerwa makutangirwa pamwe inyaya kuti makafunga kuti matangirwa kuza ungati kuchigayoka pamungano wakadzi nyaya yakanzira maenda kuri kuweiwa vana kuchipatara nyaya yakanzira mafoni inyaya dzakanzira kwese inyaya yakanzira namai yako mai vakamutangira makatangirwa saka why interest yenyu nerudo pakati pavanhu vairi avo iri papi because munoona I found kuti mese makadai hapana hwani akwanisa kumira pachitaura kuti ndine umboo ndikuziva kana kuti panapa ndine chinhu chakandishaka inyaya kuti uyu akazoti uyu akazoti uyu akazoti uyu akazoti uyu akazoti uyu akazoti chimwe chandinoda kukumbirawo ndechekuti maikanzera imimi maikanzera musajairirana nevanhu zvakapfurikidza ende musajairirwawo nevanhu zvakadii kuti zvakapfurikidza ende dzidzai not to disclose zvinhu zvemumba kune munhu wese wamakusangana naye. It's wrong. Munojeopardize position yemunhu wese. Murume is in politics.
And in politics, you have no permanent friend. And you have no permanent enemy. In politics, you know to treat everyone with suspicion. And treat everyone with suspicion. No game politics. So I mean, we can open up my doors and so would you go out and discuss your marriage? You discuss your marriage. Azviti. Kana muri kuzviita siyanai nazvo. Mazuva mai. Kana muri kuzviita siyanai nazvo. Munonanikwa nevanhu ava. Sekunanika iko waita izvi. Because we right now they are saying mimi ndo kwaka originate chi information. But andina kuzwa patawa nyaya apa. Ichinzi makaenda kutenga motikari mukatengesa mabatanati mukaita sei. And handina kuzwa muri paramba kuti makaenda kutengesa mabatanati nemurume wenyu. Umwe munhu ndiye azotouya kutaura kuti ayo murume uyu ndiye atoti ndinokutengesa mabatanati. Mukadzi wangu wakaenda nani nababa mukuru. But ndimi maifanira kutanga kuramba imi kuti murume wangu patakaenda kumabatanati handina kuenda naye ndakaenda nababa mukuru. Kuti nyaya ibva yatozikanwa kuti nyaya kubva from the word go manyepo. It's okay. But ndizvo tikutaura kuti ndo nyaya iripo. Kuti nyaya iyi yakazara chii? Manyepo. Yakazara vanhu vane rwengo rwavo rusinei nenyaya iri pachii? Iri paground. Ane nyaya nemurume wenyu. Anoripota nyaya kuno. Kuti murume wenyu akudana nemukadzi wangu. Kana pasina that yenini iyoyo anditi it means kuti hapana munhu ane umbowo. The reason why mukona murume uyu arapo asina kwanisa kuita simba rekuya kunokumhangara kuti kanzira ari kudana nechii nemurume wangu is because haana umbowo. Ihiye sei. And the reason why mukona kujoba akabva kuna pamnini wenda kuna mai nini wenda kuna uyo mudhara uko wenda kubhawa pakaunda rebhawa wenda apa. That's a sign of desperation yekuti munhu haana chii chokwadi. Tichese mbuya. Imi mbuya imi. Imi mbuya simuka imi. Zvamakaita hazviitwe. Zvekunyora mazita. Ende musi wekutanga mamakapinda ndakakudzeni. Makazi the reason why makanyora mazita was to silence these people. Because hatina kuzobvunza kuti mamuda kuwasilenza how. Makandibvunza Changamire. Mwakandibvunza mukati kuwanyararidza kwekuvauraya here kana kuti. Ndikati kakuru kuti varege kuramba vachitaura nezveupenyu hwangu kuronda pandiri vachitaura. Izvozvo akaruziva kuti ndezvekutovarapira kuti asi vanhu vese vangazozviziva. Asi izvo takazvitarisa pachiwano chinhu chakashata. Kunyora zita remunhu kuriputira kana kunyora papepa kurisa mubhotoro kana kurisa muhari. It's a sign of an evil intention. Tichesani kutora zita remunhu kurisa mubhodhoro, kutora zita remunhu kurisa muhari, kutora zita remunhu kurinyora pajira dzvuku, kutora zita remunhu kurisungirira mujira dzvuku woisa tsono. Zvese izvozvo pachiwano mweya wekuuraya. Saka mhosva yenyu ndeyekuti imi makaita zvinhu zvamunoziva kuti hazvibvumirwi.
tichesani hatichabati hedu nyaya dzazviitawo takutarisa nezvamakaita imi kuti tione kuti imi zvamakaita zviri chii zviri wrong. Panaya akanyorwa mazita ndiani? Wakanyorwa mazita mukanyi. Pamwe wacho ndiwo vakavharidzirawo kuti vasaoneke kuoenda. Hamufambisirani namakore kumusha kana makore kuti zvaichana zvaimtoka kutuichana kumusha imuri waropa kumusha unokonzeresa kusawirirana nemabhadha ini munde kuimba maka ndemukangadzi kuimba maka kuva mwiseko the hatred between the two of you must end. Ukazwa mainini parikutaura nezvamaikuru tizai, maikuru mukazwa pautaura nezvamainini tizai, noti kuti ndimi tori pamberi, ndimi tori pamberi. It's wrong. Baba munini, defend your brother. Baba mukuru, defend your young brother. Muri chinhu chimwe chete. Musapwanyiswe zvinhu zvamakawaka nevamwe vanhu. Imi mese vanhu, mese nyika. You should be sorry to the council. Yenyu nyaya tapedza yekuti makanyorwa munjira dzvuku. Asi muno nyaya yezita rakanzira mamufamba nayo pamuromo penyu musina umboo. Hatichaita zvakapara kuti apa ndisikona avo bambwa avo mai avo rapa avo mai avo ivo vakasimudza mungu avo wataura nemuromo wavo zvisho ndakaenda ndikauya neinformation mira ndikadzoka futi ndaane rizere. So it means kuti ungamira pamberi pamwere uchita una chaunoziva nenyaya iyi kana pane zvazvikutaura, because it means kuti wakazoenda kotora zita you also commented, but the unfortunate part ndekuti munhu wakataura naye akazokupa zita hazvina kuzobuda hazvo kuti iwewe uzotaurirwe zita wanga wamboti kudini ende wanga wamboti zita urida rei sani waripiwa zita then what? Akamona nyaya ndizvo muri kuibata nyaya chandiri then maini navo handiti wataura futi nemachii nemuromo wavo wataura maini nemuromo wavo kuti mai ava ndo vakandipa chii, ndo vakandipa soko vandafambawo naro. Mira hapana ini ndinotaura munhu zvamataura, hapana munhu anotaura zvinhu zvaasina kutaura. Ndiri kutaura zvinhu zvamaita sei zvamataura.
uyu mudhara wesutu anzani uyu werenga anzani mwengi anditi wataura ndakangoti ndiri mubhawa ndiri pakaunda kudai ndakazotaurirawo murume kuti ya ndiwe wega harisati asvika munzeve dzako akati zvatora mudhare kuti wakatomuti murume iya warisati asvikawo munzeve dzako is bad kufamba nezvinhu zvakadaro musina chinhu ini ndiri kuti murume iwewe ukaona evidence neproof yekuti zveshuwa mukadzi wako akadana nani nakanzera come and report togadzisa nyaya asi kana pasina awese vari kuuya uchikunyepera vhara nzeve tindezanizi vhara chii because chati kusvike nhasi mukoti munomu inyaya isina umboyo yazokonzera kuti mukadzi wako anyorewa ndomajira tsvuku andinoona saka mukadzi wako ane mhosva avo vanatora isoko vane mhosva taupedza makuva ndizvere saka mbuya imimi kunyora mazita evanhu vajira tsvuku muchapa munhu umwe naumwe wari 4 munongomupa mbudzi wari 4 ndati chii mbudzi wari 4 kuti muzive kuti zvinhu izvozvo hazvibvumiri kana mune nyaya dzenyu dziri kunetsai itai nyaya dzinonetsa dzisingainvolvi upenyu hwechii kumanga wemunhu then imi mese vanatora soko I don't know how we are going to say sorry to the council for moving around nezita rake pamuromo achitaura chandanda kukumbira maybe ndekuti kanzera bora ndaakurisa mukoti mako then you decide what you want to do with these people so that mangwana shungu dzangu ndadzidze kuvaregerera nekuti vanhu vandinotungamira asi nenyaya yekuti tirikufamba nediki njira rekupedza makuva mukugarisana ndinokumbirawo changamiri timbovapa chidzidzo chekuti achavaona kana kuti achaona panotaurwa makuva achatisa so ndirikumbiro hangu kuti at least vakakanyawo 10,000 yezvidhina poruchera primary 10,000 yezvidhina poruchera secondary kana tazoti toda kurerutsa asi kana tati tidzikise geji obva wandochera matoilets pamagovernment area makomba ematoilets chiwedza kutaura kuti imimi ambuya zviri kurerukirei zvosaka ndati ambuya pamava muri pakliniki pamava muchiyera vanhu vakakutaurirai waka uchitaura nezvenyaya iyi ndivanani vanhu munomaramba saka imimi ndi muchavafira vanhu ivavo aiwa tiri kutaura kei hatichakutaura zvebaba because chandiri kuda ndechekuti ambuya mune shungu asi shungu dzenyu hadzisi kubatsirai nonyepa taurai ndakupai nguva yekuti mutaure chokwadi mutaure zvese zvamunoziva asi maramba kutaura chokwadi taurai sumukai taurai orai kuti nditi kuna pamusoro wechangamiri ndokuti nditi kuna maikadzeri
sorry but pataenda taiwirirana tichitaurirana zvakanaka handina kuziva kuti wakandipidigukira handina kuziva kuti wakadini wakazofunga wandipidigukira but taiwirirana tichinzwanana tinotsiurana zvinhu zvakawanda saka inini ndakazokanganisa ndoda kuti wati nditi sorry mbuya kadzeni kana even kana muripo wacho Changamire kana zvichiita hazvo aiwa handizivi hangu kuna kanzira wangu noti kanzira wacho akanga akunditukawo kuti wemakumbo matatu ungabva watukawo munhu neurema hwako here saka hazvinei ndakungoti ndonzwa kuna Changamire ndakumbira regere kuna mai Kadzere kuti sorry asi taiwirirana tati isusu handizvo nyaya yekutanga ndekuti uyawo nyaya yawo handizvo hatiwaregereri kana waita zvakashata asi iwo kana paino munhu aitawo zvakashatawo futi hatimuregereriwo futi ba andikamugona ndosaka ndati kanzera ndewenyu kanzera handizvo saka imimi intention yenyu yekufamba muda umupwanya yanga iri yei mamuda umupwanya onaiza pana kanzera muda kupwanya zvinhu zviri alright mbuya tazwa nyaya izwai mbuya imi mbuya kati iyi ndemumusha kana masvika kunyanga mochenda kumusha mogara sarana Kadzere nechii zvese mochitaurana nyaya at family chii level mogadzisa nyaya yenyu iyo iri muchii kana nyangwe akati handichadi kuti mubhadhare nechii kana zvidii iyeyu ndiyachataura magara pasi chii go and sit down as a family kuti chinhu chifambe zvakadii zvakanaka endai mogare kumba as family kuti chinhu chipere chigadzirisike handizvo asi awa vanhu vese awa wanga uritaura zvautaura ishe yazani saruchera asi pada uchazokanyiwa zvidhina paruchera primary neparuchera chii secondary mozotibatsirawo kuti vanhu ivo vachere zvinhu izvozvo zviitwe chakakunzira kwamuri kana makusa mutongo yenyu muzotitarisewo nemachina akati atishumba kana masvaona Changamire kumuti kana vakusa mutongo wavo kune vanhu kuna mai avo vakakanganisa nyika yedu uzotitarisawo kuti isusu takatadzirwa munyika tichishanda papi zvizo ndakaudza dare kwamuri iyi manje semunhu akashaisha munyika machinza musatora mbudzi gotora namai ako ndiwo wakashaisha nyika chaendesa gotora kudare raishisaisa ruchero izvozvo chivamaita saka munhu wese waziya pake kana imi baba muine ekesi against Kanzera come and report mane umbo kwenyu kana pasina hapana zvinhu zvese zvataura zvataswirira panapa iyese there is no one ane chokwadi nenyaya makuhwa tingoti wawata titesa handei